Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Eiregedzai vachiti pasi pano idandaro uye zvekare it's all vanity upon vanity, nekuti pane vamwe mukoma vedu avo vakauya neconfession yavo vachiti my father was amongst the first few to own a Pajero. Zvakangoma hazvo veduwe, asi kana tikatarisa iwawa mamodel acho emapajero acho iwayo, the one that he was talking about right now, kunyange zvikanzi tikaipa pajero iyoyo kumunhu wekuti anenge achinzi ndiye murombo wekupedzisira, dzimwe nguva anokwanisa kutoti kwete iyi handiidi, but panguva yacho iyoyo hanzi ndo motikari dzaitonzi idzi ndo motikari. Saka vakanditumidzira confession yavo vakati makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Confession yangu yakamira sekudai so: baba vangu vainge vakaromba, ende urombwa hwavo baba hwainge huri very serious. Baba vanguwo vainge vachipindawo chechi yekwamarangi, saka baba vangu vainge vakazvarwa mumhuri yekuti his own father had so many wives, but baba vangu vakasvika pakupukuta mhuri yose. You won't even believe kuti kumba kumusha kwatinoti uku ndo kune dzinde kwakakurirawo baba kune makuva anosvika iwo kuma60 or more than 60. After our father passed away, hatina kuzombogara takadzokerako mukoma because tainge tava kutovengwa. We only went there pazvakanzi gogo vainge vashayika, saka ivo baba vane zvavainge vachida ikoko. Vainge vaine ivhu ravainge vachida ravainge vakanzi nen'anga yavo yekumozambique. Ivhu iroro vaifanira kuti vainge vachiuya naro kumozambique, otherwise vaizotanga kupenga. At that time baba vangu vainge vakutoita sekunge pfungwa dzavo dzainge dzava kumboita dzichirasika, but vaingokwanisa kungorasika njere maybe for a minute or so, zvekuti waikwanisa kutoti uchitotaura nababa vobva vatongoti zviya zvekuti unotoona kutoti munhu uyu is no longer normal. So taifanira kuti tinge tichienda kumusha, ipapo pakashayika gogo takaenda kuya, ende hama dzababa dzakatoshamisika kutoti murume uyu ane zvivindi, because baba vangu vainge vachitozivikanwa kuti vakaromba. He was not even hiding the fact kuti ivo vainge vakaromba. Kunyangwe pacho pavakaenda kuMozambique vanetsana nehama dzavo, vakabva vatoudza hama dzavo kuti zvandava kutonoita manje kuMozambique, kana manga muchifungidzira kuti ndakabata mishonga, iko zvino zvandava kuchibata mishonga yekuti ichakupedzai mose. Baba vangu vainge vaine mari uye vainge vachityiwa. Baba vangu vainge vasingambotyi kana kutenga madzimambo, madzisabhuku, anyone who could make him get whatever that he wanted, baba vangu would give that person money. Ipapo pacho baba vainge vakatonzi nehama dzavo kana vakauya kurufu rwaamai vavo vainge vachazotemwa nematemo, but still mukomanashi takaenda kuya ende mambo ainge atoripo parufu rwagogo, akabva ati murume uyu hakuna kana anomubata. Yet ainge achitoziva kutoti baba vangu ndo vainge vachiparadza dzinza ravo, ndo vainge vachiuraya hama dzavo, but still nothing happened to us. Baba vangu vakabva vazonotora ivhu, but ivhu iri zvaro ini handizivi kuti baba vakaritora kupi. I was not there, I don't want to lie. Baba vangu vainge vaine mari. My father had so much money that at our house, because we have plenty of properties, but takakurirawo kuBorodale, so we have one property there, ndokwatakakura tichigara. We could not even count the money because taiwanzo kuti paipaya kana baba namama kana vasipo, then taibva tazoenda kubedroom kwavo because ndokwaigara mari. This money, it was always in US dollars. Saka mari idzi dzaingochengetwa mumazibag, like machangani. Mari idzi dzaigara dziri mumachangani bag. We used to have like 10 of these changani bags dzaigara dzakazara kuti mako nema US dollars. Saka we will do sort of like a challenge whereby we will take an ice cream box from the fridge, then we will go to our parents' bedroom, then itobva that ice cream box on this other table, then we'll start to count the money. Saka taiti, let's say ukakwanisa kuverenga mari from 1 to 10,000 US dollars, then you will eat the ice cream, chingodaro, but still mkomanash taisvika
pakupedza that ice cream lunchbox, but mari inenge ichiri yakangozara chete mumazichangani bag. So we never got to count all of our father's money. And mari tainge tichitongoudzwa nevabereki vedu kuti whenever you pick up like a bundle of money whilst you are playing outside, leave it there. Just leave it there, do not bring it indoors. Then usiku paya manje ndopa taizonzi anonga mari ndiani. My mom used to shout from her bedroom over vati anonga mari ndiani. So taizoti paya kana kurikunzi unenge wambononga mari whilst you'll be playing outside of what ndini vobva vati anonga mari ngaende anoitora. So even we were scared like vaibva vazobuda nesu tobva taenda tobva tanononga mari iyaya. Saka taiti like mari iyoyo kana toinonga taisainonga nemaoko, taiita yekukika tichikika until when we were at the front door, then ndopa taibva tazoinonga tobva tazopinda mumba. But taipinda mumba takaita zvekufuratira whilst you will be walking backwards. This is what we were taught by our parents. Saka takatodzidziswa kuita mhiko dzose idzodzo from a very young age. Saka in our house there will be money that will be lying like everywhere. One day takabva tazoenda zvedu kuSam Levy village, that is where we used to do our shopping. Baba vangu ndopa vakabva vazoona umwe murungu uyo ainge achidrive zipajero rake. In those years yainge itori motikari yekuti yaingodriviwa nevanhu vainge vaine mari dzavo. So those were like the Range Rover Sports of the day. So whilst we were there, that was when my father spoke with that white man and he questioned that white man kuti motikari iyi ainge akaitenga kupi, and the guy then said kuti ainge akaitenga kuSouth Africa. Then my father was invited to that white man's house, and then my father was given the contacts of that dealership kwacho kwavaikwanisa kuzotenga motikari iyoyo. My father and my mom, they flew to South Africa and they returned back with that car. Mukoma, he introduced me to cars and we were very close, me and my father. By the time that my father passed away, vainge vatondidzidzisa kuti chii chinonzi kuromba uye zvekare urombo hwako kana usingade kuti hunge huchizokupandukira unofanira kuti unge uchiita sei. Baba naamai vangu vakandiudza kuti ivo vainge vakaenda kuMozambique, ndokwavainge vakaenda vakanotora mishonga yacho iyoyo, but munhu akatanga kuendako vainge vari baba. We can safely say that my late father was filthy rich, and vainge vasitomborina basa nazvo zvekuti hama dzavo dzainge dzichizviziva here kana kuti kwete, because I still remember kutoti marelatives ababa vangu vaitombouya vobva vatoti zvino naiwe zvawafunga kuti uraya tose, zvino isu zvatiri hama dzako, ko kana ukapedza kuti uraya ko apo pauchazofa naiwe uchavigwa nani? Then baba vangu vaibva vati to hell with these fools, paya pekuti hama dzinenge dzaenda. Ivo baba vangu ivo manje vainge vari munhu uya wekuti vainge vakanyarara, like hama dzavo dzaitouya and you would invite them and they will be staying at our house. Vanhu vachipopota vachiita sei, baba vangu vaingonyarara vachingoverenga zvavo newspaper ravo. Asi vaizoti hama paya padzinenge dzaramwa dzavakudzokera kumusha, taizoti kana tava kudzoka kubva kunodziperekedza ndopa vaibva vazongoseka vobva vati to hell with these fools, these poverty stricken fools. Vanouya pamba pangu and they threaten me with things like koiwe nhaiwe zvawapedza hama, who is going to bury you when you are dead? Ndokusaka ka ndakazvara vana, kana ndikafa kandinenge ndafa handiti mimi vana vangu munokwanisa kundiviga here? Then we used to say yes, because amai vedu vainge vakatotiudza kutoti there is nothing bad about burying your father on your own. And ivo baba vangu vainge vaine Pajero 1991 Pajero, and at that time wainge usingaitengi, aingotengwa nevanhu vainge vaine mari. Saka kanyoka iyi vainge vachifamba nayo like it will be at the back of his car. Saka vainge vaine rimwe zibag. I have since changed that bag, but I had to go to Mozambique to leave that bag. Unaona mabag aya ekudhara, ma leather bags that were like original, that was the bag that he used to keep that snake. Saka nyoka iyi mukoma ndo mayaigara. Baba vangu vaiti kose kwavanenge vaenda vaifamba nayo nyoka yacho iyoyo.
So baba vangu vakazofa zvavo, but he passed away whilst he was at a private institution. Saka baba vangu vakati variko kuhospital ikoko, bhegi ravo, leather bag ravo vainge vainaro padivi ravo. Even the nurses didn't even bother to check kuti kuchiko chainge chimbori mubag izvo mainge mutori nenyoka. Saka baba vangu vainge vaine mabodyguard avo maviri, but naivowo varume ava they were also introduced to the same traditional healer wekumozambique nababa vangu. Saka varume ava, like, they would work on shifts, ndo vainge vachichengetedza bag iroro rababa kuitira kuti manurses vasazoribata bag iroro. So one will come back home, because nyoka iyi kazhinji normally you have to feed it after 2 days, but kana kuri kunzi kana iri very stressed you have to feed it on a daily basis. Pagore sometimes inoda ropa, but it is not each and every year that you have to kill someone. Pagore inoda ropa remunhu, haidi ropa rembudzi kana chii, but inoda ropa remunhu. Then you have to feed it, and you feed it with sorghum porridge. That is what you have to feed it on a daily basis, kana kuti after 2 days. It is very rare to feed it after 3 days, because inenge yava kutocomplaina kuti ndaziya nenzara. Saka mabodyguard awa ababa zvaaita ndezvekuti when the snake will get hungry, umwe wacho aizosara ari kuhospital nababa, then umwe wacho ndiye aibva azouya manje obva azobika porridge reria, then he will take that porridge with him to the hospital. Saka sorghum porridge iri you have to put it in a wooden plate, and unofanira kuti unge uchiribikira muhari. This clay pot, I was told by my mom kuti hari iyi hanzi vakatobva nayo kuMozambique. That is the same clay pot that I am still using. Saka neniwo ndine best friend yangu from high school that I introduced also to this ritual. Saka kazhinji tinowanzokuenda tose, because kana uchibika porridge, like kana nichibikira nyoka iyi porridge, I don't just use anything to cook this porridge. Ndinofanira kuti ndinge ndichitoita zvekutovesa moto, no stove, no gas, no what, like fire using firewood. And hapangodiwi huni nje, ndinofanira kutoti ndinge ndichitoenda kutonotsvaka huni dzacho musango. Mostly I travel with my friend, because I have this other friend of mine, naiyewo anewo zvake zvaakasirwa nababa vake. Ivo panguva iya yeland reform vane prazi ravakatorera umwe murungu. That farm is very big, like each and every time pandinoenda kunotora huni kuprazi kwake, I have to drive like for about an hour, because the farm, it is really big. Traveling for an hour ndiri muprazi make imomo, so I go really deep into the farm. Ndobva ndazosvika pane kamwe karwizi karimo muprazi make. It was used for irrigation by the previous owner. So ndo kwandakanzi ndinopota ndichienda kunotora huni, because panodiwa huni dzinenge dzaita kakuorera. So ndidzo dzandinobva ndazotora, then we load them up into my trailer, and me and my friend we return back home. Saka pamba pangu, to just confuse my enemies, I then built a gazebo, because mostly my in-laws, they are always at home, but havatozvizivi kutoti mukwasha wavo akaromba. So ndine gazebo rangu, a thatched gazebo, where I pretend as if I am having a braai, but ipapo ndisati ndatanga kugocha nyama yangu, ndinobva ndatanga ndabikira nyoka yangu porridge. But madam zvavo, madam vanozviziva kuti inini ndakasirwawo kurombwa nababa vangu, and madam vakatombonditendedza kuti ndinge ndichichekeresa imwe hama yavo. In that years, nyoka iyi yainge ichida ropa, and when I tried, all of my relatives yaidzoka ichiti kwandiri iri kutadza kuuraya avo vayainge ichida kuuraya. That was when I spoke na madam ndikati zvinhu zvinokwanisa kutoti dhakwira. Nyoka iyi yava kucomplaina iri kuti yaziya nenzara, ine nyota, iri kuda ropa remunhu. So that was like the first time to sacrifice munhu asina ukama neni. I then sacrificed my wife's relative. That was the first time ndichichekeresa munhu wekuti handina ukama naye, and from there on nyoka iyi yakabva yazondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotsvaga girlfriend. Saka painge paine umwe musikana uyo at that time
ainge achiri kudzidza paUZ ndobva ndatanga kudanana naye. I used to spoil her, I used to take care of her, but iyewo pane zvandainge ndichitorawo ndichiwanawo paari. Like at that time mukadzi kana uchiita bonde naye ane discharge yayo yaanobuda, saka nyoka iyi yaizoti paya patinenge tichiita bonde iye she will never see anything, but panguva iyo yatainge tichiita bonde nyoka iyi iyo yainge itori busy ichitonanzva madischarge aya anenge achibuda mumuviri make. Uye zvekare ndaizoti paya kana ndarasira mbeu yangu maari then ndaizombomurambidza kuti ange achipukuta, because ndainge ndichida kuti iyo nyoka inge ichizongoramba ichimunanzva, like ndaizongopukutawo just, but iyo nyoka inenge yatopedza maspots. She then passed away, akaita cervical cancer. So when she passed away ndopandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka umwe zvekare. So uyu wandava kudheita, awa ndo masanganiro acho andakaita naye. Ainge achitotengesawo mune kamwe kashop karimo mutown, just a grocery store. Saka ndakangopinda muya because iyo yainge yatondirotesa kuti famba wakadai uchasangana nemunhu wandiri kuda kuti unge uchizotanga kudanana naye. Ndokubva ndazopinda muya ndikabva ndazomunyenga. She like agreed. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino ndiye wandiri kushandisa chibereko chake achisati chaora. Kana chazoora manje ndo paachazonzi ane cervical cancer, ndokufa kwaachazoita. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yeah, hanzi vanity upon vanity. Strange things do happen in this world. Mwanasikana uyu ndiye wandinotonzwira tsitsi. Hanzi kubva muna 2020 kusvika pari zvino ndichiri kungomushandisa chibereko chake hanzi achisati chaora. Apa mwana weumwe munhu iyeye. Hanzi baba vangu vainge vari mbinga, naivowo mukoma vedu ava imbinga. Zvakangoma hazvo vedu we.